Right, muri Zimbabwe. Chirongwa chedu chiri kupfurira mberi, mwana anoda kuziva dzinza rake. Tinoramba tichikutendai atiregedze nekuramba muchidengezera chirongwa chedu misi nenguva. So thank you very much. Tiri pano pa Teachkach MTV. Atisi kushanda tega, tiri kushanda nemi muri ikoko. Nhasi ndisingadi kupedza nguva. Ndina mama wangu andakagara nawo pano wandiri kuda kuti tinzwe nyaya yawo kuti yakamira sei, kana tichinge tainzwa toona kuti tinobatsirana navo sei. So thank you very much. Regai tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Mama makadi? Tiri pano makadi. Ndinofara kuri sei kumba? Aiwa kumba kuri right zvishoma. Anditika aiwa tinotenda. So ndakanzwa muchindifonera mama muchitaura kuti mukoma T1 chimbosvikayo kuno nimbokupirewo nyaya yangu tione kuti munogona kubatsirika sei. Chii chiri kunetsa? Chokwadi ichocho, ndine mwana wandinaye asi mwana uyu ari kundishungurudza. Okay. Mwana uyu hatomboteerere. Ndingatiwo ndikasanganawo nababa wake mwana uyu papurazi. Okay. Pandikaendawo kuzotsvagawo basa kumacheke. Okay. Ndasangana nababa womwana uyu, saka ndikangopiwawo nhumbu. Ndapiwa nhumbu, nofunga ndikasununguka mwana akasvika pa 3 years. Asvika pa 3 years baba wacho akabva watongoenda. Okay. Asi kumusha kwawo kuMozambique. Okay. Saka kuti ini ndizoziva waingotiwo wanobva kuMozambique. Asi kuti ndizive baba wake handite sei, handikwanisi kuziva kumusha kwawo, naombobva ndikaita sei, ndikakuenda. Asi chiri kunetsa ndochokuti mwana akunetsa kuti ndikuda chi, ndikuda kuziva baba wangu. Okay. Ndikuda kuziva dzinza rangu. Okay. Baba wawainzani zita rawo, wakakuti wanonzani pamaidanana nawo? Baba wakanditi wanonzi Vasco Sembani. Vasco Simbani. Sembani. Okay. Ndo zita rawakandiudza wachibva kuChangara. Okay. Makagara nawo nguva yakareba sei? Baba wandingati ndikasangana nawo 2005. Ndichizosununguka mwana wangu 2007. Mukomana uyu anonzi kuda kwashi. Ndasununguka mwana uyu saka ndikazongogara nawo 3 years. Ndobva waita sei, ndobva waenda. Saka kusvika nanhasi handitozivawo kuti wari kupi. Saka mwana ndiye akundishungurudza, anogara akandituka, ndikuda kuziva baba wangu, asi inini pano chaiko kuna baba wake handizivi. Okay. Kuri kutoti hamuchatoziva zvechokwadi here kana kuti ndimi muri kungowandisira henyu mwana? Aiwa, mwana handisi kumuwandisira asi handisi kutoziva kwavari baba wake. Ndosaka ndatotiwo mundibatsirewo kutsvaga kunani? Kuna baba wacho. Kuna baba wake, ndizive kunani kuna baba wake. Baba wake handisi. Mati wainzi Vasco? Vasco Sembani. Vasco Sembani. Waiti wanobva kuMozambique. Okay. Alright. Saka ngatitarisei isisu mwana muri kugara sei naye? Chii chiri kunyanya kukutambudza chekuti mimi muri kuti ari kukutukai? Mwana ari kundituka achiti auda kuziva kuna baba wake. Because ari kuti mimi pamunoziva baba wenyu. Ko inini sei ndisingazivo baba wangu? Ndikudawo kuziva dzinza rangu kuna baba wangu. Okay. Sei muchindishandisira senemu yokwenyimi ya baba wenyu, ndikudawo senemu yangu. Okay. Alright. Saka muri kumushandisira senemu yeku? Ndikumushandisira senemu yangu yandoshandisa inini. Alright. Okay. Saka mwana wekuti mimi ngatiti muri pamba, makagara pamba naye, anotumika here, anoteerera sei, mwana akaita sei? Mwana anotoshungurudza. Handitozive kuti anoshandisa madrugs here, asi dora anomwa. Okay. Fodya anoputa. Hatomboteereri. Vanhu anotamba navanhu vakaita sei? Anotongotambawo navanhu vakangodhakwa so. Okay. Saka imimi makazvitarisa mwana uyu achidai, muri kufunga kuti chii chiri kukonzeresa kuti adaro? Ndombofunga kuti pamwe baba wake ndo ari kumuda. Handitozive chokwadi chaicho kuti chii chiri kukonzeresa, ndokutongoti pamwe imhepo kana kuti madrugs ari kushandisa. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka imimi so nhasi pamauya panapa, chishuwo chenyu chenge chiri chekuti maida kuti mubatsirike sei? Chishuwo changu ndochokuti ndizive kuna baba wake. Okay. Kuti aziwane nani na baba wake, because ari kundishungurudza mwana. Kutondishungurudza chaiko ndo ari kutoita. Alright. Saka ndoda kuti aziwane na baba wake. Okay. Aiwa, ndinotenda
ndinotenda kuti mhuri yeZimbabwe iri kutinzwa uye zvakare tinogona kubatsirika kuti mwana anga achiziva dzinza rake, asi zvakangokosha ndezvekuti mwana anofanira kudzoreka achiteererawo sezvinoita vana. Imimi muchiudzawo hama dzenyu kuti mwana ndozvaari kuita wakati chii? Hama dzangu hadzisi kana kuti vanotombondibatsirawo pamwana wachona kana kumudzoreredza, havasi kana kutombokwanisa. Okay. Havasi kutombokwanisa because vautongoti mwana wenyu hatomukwanisi. Mwana wenyu hatomugoni, saka mwana ari kutondishungurudza. Okay. Aiwa, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Tinotenda kuti mukomana wacho ari panapa. Regai timbonzwawo kuti misikanzwa yacho yari kunyanya kuita zviri kumbokonzerwa ngei ari kudaro kuna amai vake. So thank you very much. Regai timbomunzwawo kusaidi kwake, then toona kuti tinokwanisa kubatsirika sei tichitsvaga iye Vasco ani? Vasco Sembani. Alright, aiwa, ndinotenda mama. Zvichida pamwe baba wacho tinogona kuvawana kana Mwari achinge atungamirirawo. Tinomboramba tichimbofambisa soko kuti kana Vasco Sembani wacho achinge ariko anogona kubudikira kana vana vake. Kufunga kwenyu mimi tingagone kuti kubva panguva yacho iyoyo kusvika pari zvino izvi anogona kunge atoone imwe mhuri. Ichokwadi. Because pane time. Pane nguva. Alright. Aiwa, ndinotenda mama. Thank you very much. Regai timbonzwe mukomana kuti ari kutiwo kudii kusaidi kwake. Tinotenda. Alright. Right, mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita. Ndinonzi DJ T1, atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Right, mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri. Tine nyaya yedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Tinokutendai nekuramba muinesu muchiramba muchifamba nechirongwa chedu. So thank you very much. Regai tinzwe kuti nyaya yedu yakamira sei. Mama mati mukomana anonzani? Kuda kwashe. Zviri seiko kuda? Aiwa, zviri. Anditika ndinotenda koyu ninge wakapora wandiori kunzi runetsa mama. Yeah. Handisi kuwanetsa but ndikuwabvunza. Okay. Yeah. Uri kuwabvunza kuti chii mama? Ndikuwabvunza kuna baba vangu. Okay. Kuna baba, da kuziya baba. Alright, aiwa, ndinotenda. Saka so chimbondiudzawo kuda kuti wewe mama uri kuwabvunza sei kuti uri kuda kuziya kuna baba wako, wakavati chii, wakakuti chii?
Mama ndine nzira dzakawanda dzandikashandisa kuabvunza. Ndakavabvunza ndichiri kuchikoro. Paido madhokumenti, mabhethi nechitupa. Ndipo ndakatanga kuabvunza kuti kunitori sei ichi baba. Ndipo pakatanga kunetsa ipapo pakutoti ndikwanetsa kusvika ndipedze form 4 ndisina bhethi. Svika nawo ndingovabvunza havasi kutaura kuna baba. But vamwe vakuru kwandiri vanotoziva na baba wavo, ini ndingasingazivi kuna baba wangu. Wakuru wako uri wangani? 2. Wari 2 iwa wana na baba wakafanana here kana vakasiyana? Vari 2 wana na baba wavo 1. Ini ndisina baba. Alright. Ko imwe misikanzwa yauri kunzi na mama uri kuita uri kuita misikanzwa pamba uchiwatuka ishwa? Musikanzwa yangu ndiye kuda kungoziva kuna baba wangu. Kungoziva kana munhu asingakudze na baba wako, respect yacho inotopera. Ungarespect munhu asiri kuratidza kudzinza kwako. Respect inosvika pakupera. Alright, asi ndi mama aka ndinofanira kuziva kuti mama ndo akakubereka? Ndivo havo, but pamba pacho ndozotadza kuzvidzorawo. Alright. Mama muri kunzwa zviri kutaura mwana? Hanzi wamwe 2 ava vari kuziva kuna baba wavo. Iye arida kuziva kuna baba wake. Amene kuti muri kuti chii? Ichokwadi wamwe anoziva kuna baba wavo, asi iye manje dambudziko ndorandambotsanangudza kuti baba wake wakangobuda wakaita sei? Wakaenda. Kumozambika naombobva ndikaita sei? Ndikaendako. Handikuzive. Saka kuti nditi ndinoenda kunowatsvaga Mozambique handipazive. Handina pandokwanisa kuwawana. Ndosaka ndauya kuno kuti mundibatsirewo kuita sei? Kutsvaga. Uri kunzwa zviri kutaura mama? Urikuda kuti chii? Zviri kutaura mama ndikuzvinzwa. Asi ivo havakwanisi kundiudza zita rababa here nesinemu. Kukwanisa kuvatsvaga chiro paFacebook, chiro paipa ndingavatsvage ndichishandisa zita nesinemu zvavo. Handitozviudzwe. Ndozvandoda kuudzwawo izvozvozvo. Munhu mukuru kuti nyange ndakaudzwa pawakapedzisira kuwanikwa ndikwanisa enda unovatsvaga. Manje ivo havatodi kutondiudza nhoroondo yachona yese. Ndikatongobvunza zvenhoroondo inenge yatoo mhosva, ndokutadza kwacho kwandiri kutoita. Alright, sei minge musingaudzi mwana kuti baba wake wanonzi Fashko? Handikwanisi kutaura because kana ude ndikatomuudza hapana kwaanokwanisa kuvatsvaga. Asi zvinenge zvakangokosha kana achinge atadzawo iye hake anenge atadza, but kungomuudza kuti baba wako ainzi Vashko, mati Vashko ani? Vashko Sembani. Vashko Sembani. Zvinenge zvakangokosha kungomuudza mwana kuti baba wako anonzi Vashko Sembani. Havana kumbokuudza zita ratiri kutaurwa panapa? Zita rataurwa panapa ndotanga urinzwa panapa, zandamborinzwe. Kana tori first time yangu kurinzwa. Iwe unodi unomwa doro? Doro ndomwa hapo napo. Une makore mangani icho? Inezvi ndine 19 years. Ko fodya unosvuta? Fodya ndoputa. Ngei wakasarudza kumwa doro nekusvuta fodya uchiri mwana mudiki? Imwe yacho no stress inotoita kuti pute fodya. Kana une stress unozongoita zvese zvese, inoti hapana kachaunochiraramira usingazivi kuna baba. Pamba chona stress. Saka fodya nedoro zvinobvisa stress? Ndinchibvisa stress. Doro nditombodhakwa, nditomboendawo ndiri mune imwe mudhu yekuti pamwe ndingaudzwa kuna baba wangu. Kutombobvisa nyadzi kuti ndimbosvika ndichiudzwa nababa wangu, but zvikutoramba kuti vandiudze kwavari. Alright. Saka mama munozviona sei mukomana mwana wenyu ane 19 years akutosvuta fodya pamwe chete nekumwa doro? Ndiri kutoona kutoti zvaari kuita zvacho hazvisinomawo. Hatimukuona kuti akatorukwa musoro. Mwana mukomana anorukwa musoro. Anorukwa musoro here mwana mukomana? Tinonyanya kuzviona kune vanasikana. Saka zviri kundishungurudza nokundibata nozvaanoita zvacho. Ende nanditoita kunge achandirowa. Anoita kunge achandirowa. Anoti akandikwidzira voice kana kuti akada kundivhundutsira stereki ndokuti ndikwanise kumuudza kuna baba wake. Zvisi kumbovashungurudza. Dai zvichivashungurudza zvikuru kwamusoro izvo, dai vakatondindisa na baba wangu. Muzvinzo zvitaura?
Ndikuzvinzwa asi zvinotondibata. Azvimbokubatira zvakanyazokubata chaizvo amunondindizwa nababa wangu. Dai zvaikubata hakuna baba maindindizwa nekuti hamungambotadza kuziya kuna baba wangu. Inini chete vamwe vari kuziya ko ininiwo ndindadi 19 years dzandanadzo idzi ndisingaziye kuna baba wangu. Okay. Yeah. Saka iwe ukaziwa kuna baba wako unoita sei? Unobva waenda undogara na baba wako here kana kuti chimbonyatsonditaura zviri pamwoyo pako kuti uri kuda baba wako nhasi wobva wanzi baba wako ari apa, unoita sei? Unobva wasiya mama here uchienda undogarako, chii chaunoita? Ngoziya baba chinhu chikangonaka, ndoda ngowaziyawo, ngoziya dzinza rangu. Amai handizowarasi, ufichi ndo vakatondirira kusvika pa19 years dzandanadzo dzinodzi, ndo vakanibhadharira maschool fees kuchikoro nini. Baba kuda kutongowaziyawo kuti ndiziwo dzinza rangu. Even izvo zvinana ndoshandisa senimu yamai ndototi anga hanzvadzi yawo. Okay. Ndodo kushandisa yangu senimu. Okay. Alright. Saka mama, nhasi mashoko api amuri kuda kuudza kune mwana? Muda kumuti kudi tiri panapa? Mwana ndongokwanisa kumuudza hangu kuti ngasiyane nemadrugs, ngasiyane nedoro. Okay. Baba wake achawawana. Ngasiyane nezvaari kuita. Urozvinzwa zvitaura mama? Handikuzvinzwa wangu baba vacho ndichavawana sei izvozvo handakana bhethi basa ndopinda sei basa ndakutokura kai 19 years ndakudowa kupinda basa ndofanira kunge ndine bhethi nechitupa but handizviitika ndisina baba. Baba ndo vatongodiwa. Okay. Ndinopinda sei basa mama bhethi handina ngei muri kutadza kumutoresa bhethi? Handikwanisa kumutoresa bhethi, achatoreswa nababa wake. Ko akashayika? Kana ndazonyatsowashayisisa ndo pandichatoresa bhethi nesenemu yekwangu. Iye haasi kubvuma senemu yangu inini. Okay. Haasi kuibvuma. Handishandise senemu yenyu senemu handimboishandise. Hakuna baba muri kukuziya, hakuna baba muri kukuziya. Hamusingodei kundiudza but muri kukuziya. Dai musingakuziya adai makatonditoresa bhethi nesenemu yawo but vari kukuziya zviri kungonetsa kungotora ndiudze chete. Alright, iwe uri kuti hanzi uri kuramba kayo kutoreswa nesenemu yawo? Aiwa, senemu yawo haite. Kuna baba waiwo achikuziya ngavangondiudza kakuna baba. Kana kuchityisa kuenda ndokwanisa kuenda ndega ndotaura nawo baba konditoresa hawo bhethi. Iwo ngavangondiudza chete kuna baba. Pane imwe secret yawakambonzwa here iwe kunzi baba wako ndiani kana zvakambomira sei? Pane kari nyere kupe kwakambonzwa? Kari nyere kupe handina kandakambonzwa. Uficha isu hatitoendawo kuhama dzaamai. Pamwe dai taenda kuhama dzaamai tinyatsofambidzana hama dzaamai pamwe ndopataikwanisa kudzwa kari nyere kupe. Mandiyo havatotibvumidze kuenda kuhama dzavo, vanotodziti dzakaipa. Okay. Saka zvinotonetsa kuti tiziye. Ko munorambidza mwana kuenda kuhama dzenyu sei? Ndinowarambidza because nehama dzangu hatina kunyatsowirirana. Hamunyatsi kuwirirana? Hatiwirirani nehama dzangu. Okay. Alright. Ngei chii chinoita kuti mutadze kuwirirana nanasekuru nehama dzenyu? Hama dzangu handikwanise kuwirirana nadzo because paimba yekutanga imba yandikabuda ndofunga wainditi nini pano ndini ndikaipa. Pamurume akaita sei akanditiza. Okay. Murume akangobuda akaita sei akaenda. Wakanditi iwe pauno chihore changochita sei changochitira murume. Ndosaka murume aita sei aenda. Saka kuwirirana nawo handitokwanise kuwirirana nawo. Okay. Alright, aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka mukomana uyu saka toita sei naye kuti anga achikwanisa kuwana bhethi? Hanzi mimi munogona nge paine kamwe karuzivo kamuinako kuti munoziya kuna baba wake? Baba wake handitozive. Kumozambika ndambobva ndikakuenda. Handitozive pavari kuti vari kumozambika here kana kuti wapenyu here kana kuti wakafa here. Handitozive. Aiwa, hakuna baba munokuziya. Hakuna baba wangu vanotokuziya chaiko. Aiwa, vari kungotaura hawaba vanokuziya. Ngei uri kudaro iyo kuti vanokuziva? Aiwa, havambotadzoziya nababa wangu. Hazviite. Ko baba vevamwe ava vakavakuziya sei? Wangu chete ndozongonzi havazikanwe. Aiwa, vanokuziya. Vakangotaura haunge vane moto mburukwa but vachandiudza zvavo. Nichatosvika pakusarudza kusacrifice kuti kana iri ngozi ichatongoitika vandiudzawo kuna baba wangu, vachandiudza zvavo. Ngozi unenge uchida kuita ngozi yei yaunenge uchida kuita? Nichatora matanho akasiyana siyana kuti vandiudze kuna baba wangu. Nokuti papa ndenyumbobvunza hangu ndiri kutamba but ichazosvika nguva yekuti handenda apa neimwe level kuti vachandizivisa kuna baba wangu zvavo. Okay. Kuti havaziyezvo kudhara
kuti ariko kuna baba anokuziya. Muronza kutaura mwana? Ndikuzvinzwa. Munoti chi? Ari kutondipa hasha ndikamutarisa. Ari kutondipa hasha. Ngozi yanoita kwandiri ndei? Unza kutaura mama anje ngozi yaunoda kuitawo kwandiri ndiyei ndikutoshaya kuna baba wako? Vachazongoona. Ngavaramba vachingoti avaziona baba wangu. Chasvika nguva yekuti ayo. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Alright mama, zvatoda kuita ndoda kuti nyaya yedu kuti ibude zvakanaka, nditika musawanze hasha. Ndikuziva kuti muri amai. Musawanze hasha, toda kufamba nenyaya yedu mishana kuti inyatse kubuda zvakanaka. Saka so zvandoda kuti tiite, iwe mukomana, nditika awa ndamai wako. Ukaona wauya kunoku tinenge toda kumbozama kuti pamwe baba wako anogona kubudikira, tinogona kuwawana, tinogona kuwashaya. Saka pari zvino izvi tinoda kuti timboone kuti tinogona kuwawana here, handitika? Saka usanyanye kuita hasha namama. Kana ukitaura namama ziva mashoko ekudini, ekutaura nawo. Chimbotipo mukana nguva diki iyoyi toona kuti mama baba tinowawana here kana kuti tinowashaya. Hazvina mhosva kuwashaya kana kuwawana, izvozvo hazvibvise ukama hwako nani na mama, ndo zvatava kutokumbirawo kwauri. So mama, nyaya yenyu tainzwa. Mukomana tichambomukumbira kuti timbofambewo naye mbichana tichiona kuti nyaya yenyu tinogona kuigadzirisa sei. Amene kuti mune zvekutaura here? Ayo zvekutaura ndina, asi ndikuda kungoti adzikame chete. Angonditeerera wangu ndoonawo ndirisa amai wake. Uri kuzvinzwa kazvotaura mama? Ya, ndiri kuzvinzwa. Chamboona saamai vangu panguva iyoyi. Uchimirirawo kuti tinogona here kuwaona baba kana kuti tinogona kuwashaya. Saka iwe chirega kuisa hasha kana kutaurira mama mashoko asiriwo, zvinowasimudza hasha. Funga kuti pa 19 years ndo wachikuchengeta. Baba wacho wauri kuda wengo wasipo panguva iyo? Ya, baba wangu wasipo hawa, but kuda kwavo amai kundichengeta. Dai baba varipo dai vakatonichengetawo. Okay. Alright, aiwa tinotenda. Saka so takungokumbirisa kuti usanyanya kuita gakawa na mama. Kana wachinge pane zvaunenge uchida kutadzira, unondifonera kuti onai mukoma T1 zvakuita mama waya. Tomboramba tichimbofamba tese. Iwe watoshamwari yangu, andizvo?
Ewa ndizvo zvakanaka. Yo watosha mwari yangu ngatifambe tese uchimbotadza kumbonetsa mama kana ufunga kuti nhasi udamboswera neni mesimba tinenge tichirowa zviraundo munombokutora tichimbotenderera tichimbofamba tese wozodzoka kumba manheru andizvo. Aiwa ndizvo hapana chakaipa. Saka pari zvino izvi udamboti umbosiye kunetsana namama ndizvo kwamama tiri kuwirirana. Imimi muoneiwo musanyanya kumutaurira mamwe mashoko akashata kusvika nyaya dzedu dzichifamba tione kuti pane rubatsiro rwatinogona kuwana here. Totenda handina hangu mashoko yandotaura yakashata. Right, mhuri yeZimbabwe, tibatsirei. Ndimi munoziva kuti nyaya dzedu dziri kufamba sei, tibatsireiwo. Ngatisangane kucomment section toona kuti tobatsira sei amai nemwana. Pakati paamai nemwana panogona kuita gakawa but rinongopombodzwa rinodini rinopera. So mati baba ndiani zviya? Baba wake anonzi Vashko Sembani. Vashko Sembani. So tiri kutsvaga munhu anonzi Vashko Sembani ndiye munhu watiri kuda. Hanzi aiti ainobva kuMozambique. Hazvina mhosva, zvichida anogona kubudikira kana vana vacho vachinge vatinzwa vanogona kutiona ndo baba wakabereka mukomana uyu. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Pari nhasi takumbogumira ipapapa mazvita. Right, mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu vacho, ndimi munotiudza kucomment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita.